Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakapiwa nyoka. Nyoka iyi ndakanzi yainge isingazodi ropa nekuti ndainge ndatochekeresa amai vangu, ikanzi ropa iroro raamai vangu ndo rega rayainge ichazoda kubva kwandiri, ende ndainge ndichazoita mari kwekupenyu kwangu hwose. Ndainge ndakanzi ndichazorarama kuzonosvika ndava ne70, mudzimai wangu achararamawo kuzonosvika ava ne73 years, zvichireva izvo kuti tichatoonawo vazukuru vedu. But ng'anga iyoyo ndinoona sekunge yakandinyepera, haina kuda kundibudira pachena kuti zvinhu izvi zveurombwa izvo zvinongokunakira apo uchangotanga kuzviita zveurombwa, but nekufamba kwenguva zvinozosvika pakukuomera. Yambiro yangu kune vamwe vanhu kunze uku, hongu upenyu hunombooma, like ipapo upenyu hwakandiomera zvekuti ndakashaya kuziva kuti zvino ndozvifambisa sei, especially madays awo ekuti inini nemudzimai wangu tainge tava kungorarama netutsunami, upenyu hwakaoma chaizvo. But dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuita izvi zveurombwa, ndingadai ndichiri kungorarama upenyu hwangu, even though ndichirarama ndiine mastress, but ndisina stress yekuziva kuti ndine chikwambo icho chiri kuda ropa remwana wangu. Apa ndakabva ndachizoita munyama wekuti vamwe vana vangu vaviri vakomana ava vari kurasika njere. Saka uyu musikana ndiye ega atongosarawo atori right, wandainge ndichiti zvimwe kuda ndiye wandichazosiyira zvinhu zvacho. Zvino ndingamusiyira zvinhu zvacho sei, nekuti atova murwere wepfungwa, mupengo zvake chaiye. I am really confused. I really do not know kuti ndozvifambisawo sei. Ndamboedzawo kuti ndinge ndichinamata kuti Mwari variko, but Mwari variko because dai Mwari vainge vasiko izvi zvikwambo zvingadai zvisiko. Saka proof yekuti Mwari variko ndinayo, but chinondinetsa ndechekuti koseiko Mwari wacho vasiri kuda kupindura minyengetero yangu. Chakakonzeresa kuti ndige ndichizosvika ipapo pandakasvika inhau yekutambudzika. Kuchechi ndaitomboendawo kuchechi ndichitonamata, but still Mwari vakangondi-ignore, vasingade kundipindura minyengetero yangu yose. Zvakazondisvitsa pari nhasi ukuwo mudzimai wangu anopota achirarwa nayo nyoka iyi. Ndakatoenda naye kuna chiremba, akanzi there are almost 90% chances dzekuti mudzimai wangu iye achazoita cancer yemuchibereko mushure mekunge angotanga kungochururuka dzimwe mvura dzainge dzichibuda mudumbu rake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakati shamisa kuti ko munhu anozoita sekunge hosepipe yavhurirwa sei. Kunyangwe madhaipa chaiwo aya anopfekwa nevanhu vakuru aiti kana akaripfeka after 10 minutes anenge achifanira kuti ange achitochinja achitopfeka rimwe, but iko zvinozvi ava kuita senani. Ende nyoka iyi inototi imimi muri vaviri hamusi kuzofa, ndichakuchengetedzai, but ndoda kuti munge muchizoita zvandinenge ndichida kuti munge muchizondiitira. I was just a simple hustler straight out of university. Ndikatanga kuita zvehustling. Ndainge ndichitengesa masneaker nemacrocs mamwe aya mafake, ndichinomatora kuTanzania. Ndaimatengesa hangu pambare apo, and sometimes ndaikwanisa kuenda kana kumesina ndichinomatenga kumesina. Before COVID-19 life was very good. Ndaikwanisa kutobata 300 kunosvika kuma$500 each and every week. Ende kana ukakwanisa kubata mari yakawanda kudaro uri muno munyika yedu yeZimbabwe, imari yekuti inotokushandira. Ende tainge tava nezvimwe zvimabhizineses, but kana Satani achida nezvako anokuita kuti unge uchisangana nemachallenges akasiyana siyana financially. Mamwe mabhizineses awo atakazotanga ndo mamwe akakonzeresa maproblems muhupenyu hwangu nemudzimai wangu. Mabhizineses acho iwawo because akatanga kunditorera kamari kamwe ako katainge takaisa kuma savings kudzamara tisisina kana mari. Pakazoya COVID
covid mukomanashi ndainge ndiri pazero ndisina kana backup plan. When lockdown hit, my hustle died. I tried everything, kutotengesa tuma small groceries, kutengesa mbatya, second hand clothes, but it was like bad luck was following me. Then one day ndakati zvangu ndaenda kumbononwa doro, because ndiri munhu wekuti ndinonwa doro zvekare nekusvuta mbanje. Ndainge ndiri kuGlenview. There was this other guy that I knew from back in the days tichiri kuuniversity. Takabva tachizongosangana mukoma, ndakatoshamisika. Akangonditi mudhara muri sei? But ipapo akatondibvunza kuti ko chii chiri kuitika kwauri, because aindiziva ndiri muchaindi ndakasimba ende ndainge ndava kutobuda udumbu remari. But ipapo chainge changosara musoro chete, ndaita kuonda. Akanditi if you want to bounce back, there is a place that I know kuMozambique. They don't charge you as such. Iwe unofanira kuti unge uchingobvuma kuti uchazokwanisa kutevedzera mhiko dzacho. Mukomanashi after that ndakatanga kufunga nezvazvo, ndikati but mufesi uyu zvaari kutaura zviriko here zvechokwadi, zvekuti vanhu vanonzi vanotoromba, kana watoromba wotoita mari. I did not ask too much. Inini naye takazoenda kuMozambique, ndakabhadhara $50 because akati pane munhu watichasangana naye. Munhu uyu basa rake ndiroro rekutongoti anoenda newe kuna sekuru vacho ivavo, saka anofanira kuti anga achizopiwa 50. Takaita zvekupinda nemusango sezvo yainge iri nguva yelockdown. Ndakazoenda kumba kwavo sekuru vacho ivavo. Zvino ndakati ndasvika kuya ndikanzwa zvichinzi sekuru vacho vainge vachirwara, asi mudzimai wacho ndiye akazondibatsira. Vakandibvunza kuti ndaikwanisa kuzodzitevedzera mhiko dzacho here, ndikati hongu. By the time pandakazopedza kurombesewa nemudzimai wasekuru, ivo vainge vava kuita senani, vaipota vachindibetserawo mumatare acho. Ndo confusion yandiinayo. Handichazivi manje kuti mhiko dzandakazokanganisa ndedzipi, dzandakapiwa nemudzimai wavo here kana kuti mhiko dzandakapiwa naivo sekuru vacho, because umwe neumwe akandipa mhiko dzake idzo dzaakanditi tevedzera mhiko idzi. Ndaingoti hongu pane zvose izvo zvandainge ndinzi ndige ndichitevedzera, sezvandainge ndakaudzwa nabhururu wangu. Akanditi pane zvose izvo zvavachakuudza kuti unge uchitevedzera usamboramba zvachose, but pane zvose izvo zvavanenge vakuudza kuti unge uchiita, unofanira kuti unge uchingoti hongu. Ndakaita saizvozvo mukomanashi, ndikabva ndachizoitiswa dzimwe mhiko dzekuti hadzitauriki. Ndakazorara neumwe mwana uyu handikwanisi kukuudzai kuti ainge aine makore mangani. Anenge akatobiwa mune rimwe village. Ndakapiwa mbiya, mukati membiya iyoyo mainge muine nyoka yainge iri yeblack. Ndakaudzwa kuti nyoka iyi chayainge ichida ipapo kuti ikwanise kubvuma kubvapo pamba pasekuru nagogo vacho ivavo vainge vachindibatsira, yainge ichitoda ropa raamai vangu as in immediately. Amai vangu vakashayika munguva yacho iyoyo yecovid. Vanhu vakangoti zvimwe kuda yainge iri covid, but kwete. Amai vakazoshayika the next day mushure mekunge taita mhiko dzacho dzekuvauraya sanhasi. Mangwana acho ndo pavakashayika. Ndakabva ndachinzi yainge yagamuchira ropa, yainge yabvuma zvino kuenda neni kuZimbabwe. Ndakanzi nyoka iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichipa mukaka, uye zvekare handaifanira kuti ndinge ndichizoita zvevanhukadzi, ende hakuna mukadzi aifanira kuti ange achizobata wallet. Ndakapiwa zvekare chikwama icho chandakanzi makuseniseni pandinozovhura musika wangu ndinofanira kuti ndinge ndichizoti mari iyo yekutanga yandinenge ndatengesa then ndobva ndaiisa muwallet, ende hakuna umwe munhukadzi kunze kwemukadzi wangu aifanira kuti anga achizobata wallet iyoyo. In return ndaifanira kudzoka kwavari gogo ava nasekuru after each and every 3 months ndichivapa mari yandinenge ndawana. So havana kunyatsokundibudira pachena kuti zvinhu izvi zvinokwanisa kuzopanduka. I then came back to Zim. Suddenly everything started turning around. Mukomanashi zvinhu zvangu zvakatanga kutofaya. I even bought another car for cash. I started renting a better house. Life was sweet. But then zvava kuitika mukomanashi ndezvekuti nyoka iyo iri kuda mwana wangu. This started, I can say, about 2 years later. Nyoka iyi ndakatanga kuirota, yainge ichikura ende ichitaura neni ichiti iyo
yainge yava kunzwa kusvotewa nemukaka uyo wandaipota ndichiipa, because ndinoipa fresh milk. Yava kuti mukaka hauchanake, inoda ropa. Ndakaibvunza kuti unoda ropa rani, ikabva yanditi ndiri kuda ropa remwana wako. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zviri kundiremera kuti ndige ndichizvitevedzera mukomanashi. So handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndamboedza kufamba ndichida kuchirasa chikwambo ichi, but ndinoti kana ndikanzi enda unoirasa kwakati, then pandinozodzoka kumba ndinotoiona inenge yakandimirira. Vamwewo vanotombondibatsira zvekuti nyoka yacho inotombotiza, but painozodzoka manje inenge ichindiruma, uye zvekare inobva yatanga kurara nemudzimai wangu zviya zveutsinye. Saka mwana wangu akazotanga kurwara, ndikaenda naye kuna nachiremba, but vaingoti mwana uyu havatombonzwisisi kuti chii chiri kuitika kwaari. Dzimwe nguva pakati peusiku anokwanisa kungopepuka achiridza zikumhere achiti kwandiri, dhedhi, ndiri kuona nyoka. Pane imwe black mamba iyo iri murumu mangu. Nyoka iyi dhedhi kani iri kuda kundiruma. Ndinoshayawo kuziva kuti ndozvifambisa sei. Mwana wangu anopota achimborotomoka. Seavo vaviri handichatombotauri nezvavo, vatova kutopenga, kutorasika njekere. I know each and every day nyoka iyi dzimwe nguva inouya yobva yarara kana padumbu pangu apa. Pandinozopepuka ndinoona kuti ndinenge ndisina kana hembe dzandinenge ndakapfeka, even zvikanzi ndinenge ndarara ndakapfeka hembe, but pandinomuka ndinenge ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Inenge ichitaura neni, I am trapped. Handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei. Ndakakanganisa miko idzi. Uku ndiko kukanganisa kwacho kwandakadziita. Semunhu ainge ava kubata zvimari, ndakabva ndachizotanga kudanana neimwe friend yamadhamu. Saka friend yamadhamu ainge agara atori munhu ainge akatozvinakirawo zvake nechekare. Saka ndainge ndichimuchiva, asi semunhu ainge achidanana nevarume vainge vaine mari, ndaishaya confidence until ndazotanga kuitawo zvimari. Ndo pandakazototanga kutotaura naye, iye kwava kubvumirawo mudenga, ndokubva tachizotanga kufambidzana. Saka munhu wekuti ainge achikara mari zvisingaiti, ndakazotozviziva mushure mekunge ndatanga kufambidzana naye kuti anoda mari zvisingaiti. Ndokubva one day ndakati ndiri kumba kwake, ndakatomuka makusai ndikabva ndaona kuti ainge akambosecha wallet yangu, ndikatoziva kutoti zvinhu zvangu zvatondipandukira. So ndonyaya yandiunzawo pano. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibatsira ndingatenda chaizvo. Kana kuzotokupai manumbers euko kwandakaenda, ndinokwanisa kukupai. Kana kuine vamwewo vanenge vachida kuzoromba, kuda kuendawo ikoko kwandakanoromberera, but warning yangu ndiyoyo yekuti izvi zvekuromba izvi hazvina kana pundutso zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi yambiro yangu kune vamwe vanhu kunzo uko ndeye kuti zviri nani kuti unge uchigara nenhamo yako than kuti unosarudza kuita izvi zveurombwa, because hanzi there is no peace at all. Vari kuti ivo havatomborina kana peace zvachose. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaroya munin'ina wangu. Munin'ina wangu uyu ainge azviwanirawo mukomana wake ainge achishanda kuzesa. Aiva munhu aiita zvemadhiri, aitenga goridhe achitengesa goridhe racho iroro. Saka paakandiudza kuti sisi ndava nemukomana wangu, paakauya naye kumba mukomana wake iyeye, ndakatoseka because ainge akangoita jangi ndisingatozivi kutoti munhu uya wekuti ane mari, but anenge asingadi kuzivikanwa kuti ane mari. So nekufamba kwenguva, that was when I discovered kuti koba munini zvavaine mari. Pakazongondibhohwa zvakazokonzeresa kuti tinge tichizosvika
kuita grudge inini nemunin'ina wangu, zvekare ndichiita grudge napamunini, but vose vari vaviri vainge vasingazvizivi. Ndaitovasekerera shuwa zino irema vachifungidzira kuti ndinotovafarira, but ndainge ndichitonzwa kutobhoyekana navo ndichida kutoti vange vachitofa vose vari vaviri. Then ndakazoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndakapiwa mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti munin'ina wangu paanenge ava kuda kunogeza ndobva ndachizouyisa mafuta ake. Paanozozora mafuta iwawo ozoita sekunge tsvina yembwa, zvekuti anenge achisemwa nemurume wacho iye uyo waainge achidanana naye. Ndozvandakaudzwa nasekuru vacho kuti kana akangozora mafuta awo aunenge waisa mushonga uyu anenge afanana nemunhu anenge azora tsvina yembwa. Hakuna anoda kuzomira pedo naye. Ungamira iwe pedo nemunhu anenge azora tsvina yembwa here? Ndikati kwete sekuru, handingambodi kuita zvinhu zvakadaro. Saka ndozvakaitika mukomanashi. Ndakaroyawo munin'ina wangu. Saka nyaya yavapo ndeyekuti munin'ina wangu uyo ari kutambudzika. Murume wangu ari kuti iye anoda kuti tinge tichitora munin'ina wangu tinge tichizogara naye, but inini manje handisi kuda kuti anga achizogara pamba pangu. Ko kana kuri kunzi akazonditorera murume wangu ndinozoita sei? Ndava kutya kuti maproblems ose awo andakakonzeresa muupenyu hwake nawo ndava kufanira kuti ndige ndichifesana nawo maproblems acho iwawo. Dai kwanga kuri kunzi ndakangomusiya hangu agere nemunhu wake, zvimwe kuda tingadai tichitobetserana, but ndakatombovakumbira bamunini ndikabva ndati komadii matsvakirawo bamukuru venyu chipozisheniwo chavo chekuti vanotanga kushanda, movapawo mari yestart. Since imi muchiitawo zvekusponza, movapawo mari yekuti vange vachisponzawo vakomana vavo vovacherera goridhe, then totowanawo start yekuti tinge tichizomuka. Tarirai muone kuti upenyu hwakaoma bamunini. Saka vaingoti ndichazoona, so havana kana kuzombondibatsira sezvandainge ndichitarisira kuti sezvo ivo vachinzi imbinga, inini nemurume wangu taisafanira kuti tinge tichitambudzika kushupika, yeti munin'ina wangu achidanana nemurume ane mari kudaro. So mukomanashi ndozvandakaita. Ndinganzi ndiri munhu ane mwoyo wakashata here? Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinganzi ndiri munhu ane mwoyo wakashata here? Ngativapindurei mucomment section vanzvadzi vedu ava, but I think kuti anza yenyu magara mutori nayo nechekare. Hongu muri munhu akashata, mune mweya wakaipa, shuwa mungagadzira munin'ina wenyu anga azviwanirawo murume wake. Saka anofanira kutoti anga achitoya kuzotogara pamba penyu nekuti ratova dambudziko ramakazvitsvakira moga. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mainge muri mugore ra2012 apo pandakatora mushonga. Ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndichida ndichimuchiva, asi ndaiti kana ndikataura naye aitongondi-ignore. Airatidza kuti ainge asitomborina kana basa neni zvachose. Saka ndakaendawo kune vamwe gogo avo vandakataura navo. Gogo ava vakabva vazoti vaikwanisa kundibatsira. Vakandipa umwe mushonga uyo wavakanditi mushonga iwoyo ndo uchazoita kuti ange achizondida, but after ndadanana naye about 1 week or so, I then found out kuti musikana uyu aiitawo zvekudanana nevarume vakawanda. Ndikabva ndachizongobwekana nazvo ndokubva ndachizongorasa kamushonga kaya. Saka nyaya iripo ndiri kuti kana ndikafamba, sezvo ndakazotanga kuendawo kuchechi idzi dzemweya, ndiri kuudzwa kuti ndine mukadzi wemumweya. Mukadzi uyu ndiye ari kukonzeresa kuti ndinge ndichisangana nemabad lucks akasiyana siyana. So handizivi kuti kune vamwe vanhuwo here mukoma vamunoziva vanokwanisa kundibetsera, and I need to know kuti zvinoitika here zvinhu zvakadai so. Nhai mukomanashi, zvekuti unonzi iwewe nekuda kwekuti wakambopiwa mushonga wekuti munhukadzi ange achikuda, saka watova nechikwambo
apa handitomborina kana chandiinacho. Ndo zvinondirwadza izvozvo kuti chandiinacho kutaura chokwadi hapatomborina. Apa ndiri kuudzwa kuti ndine mhepo yechikwambo inonditeverera. Ndoitawo sei, ndozvifambisawo sei nhai mhuri yeZimbabwe? Ndaneta nekungorara ndichingorarwa nezvinhu zvandisingaone ini. Ende kana ndikadanana nemunhukadzi, mukadzi iyeye ndinotomupawo mari, ndichitomuchengeta, ndichitomuitira zvose zvaanenge achinzwa kuda, pati anozongonditrita rafu, anondibata nedzimwe nzira dzekuti ndinoshaya kuziva kuti ko munhu uyu chandambomutadzira chiiko. Ingawani ndanga ndichizamawo nepose apo pandanga ndichigona napo kuti ndinge ndichimupawo upenyu hwakanaka, but why afunga kundibata rafu kudai? Vamwe ndo vanondibira mari, vamwe ndo vanondinyepera kuti tiri murudo, but dzinenge dziri nhema. Kunyange zvikanzi ndabata 1000 iroro rinosvika pakupera pasina kana chandinenge ndaita, sekunge munhu anenge aine 2 rand chaiyo. Kune vanenge vachida kundibatsira, namba dzangu munokwanisa kudziwana kuna mukoma Nashi. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, ivo vari kuti vari kutsvakawo munhu anokwanisa kuvabatsira. Hanzi kana vanhu vanokwanisa kundibatsira kana varipo, kana makateerera munongopa mukoma Nashi manhamba enyu, ndobva ndachizotaura nemi. Chinondinetsa hanzi ndechekuti kunyange ndikanamata, dzimwe nguva ndinokwanisa kutonzwa voice remukadzi anenge achindiseka. Nechaanenge achindisekera handitombozivi. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.